pane chitiko chinoshamisa yabuda iri breaking news inoonekwa kuti aiwa the Archbishop of the Apostolic Church, founder and the leader of Bethsaida, aiwa anozivikanwa nevanhu, aiwa otisiya, aiwa oenda kwamupfiganebwe. Panapa chitiko chashamisa vanhu vationa kuti aiwa anofa ane makore 104 years. Sana penda mashuka anobuda nyuko panapa aiwa zvataona vanhu vachiti aiwa surely he must rest. Akarwa kurwa kukuru. Notipo subscribe or like or turn the bell icon. Timda pende kuzwa vanobuda chimposta panakonyera chiti breaking news. Bethsaida Apostolic Church founder and leader Archbishop Loveness Manango is no more. He was 104 years old. Thomas Kanoitagwa is an okumina chit aiwa is leader aiwa no kuti anganisa kano rake rakanga rakakura uye ndo vanobetsera vachirwa vachita kuti vanhu vadzoredzerwe kuna Mwari. Anochita aiwa 104 years is not a joke. Kuchengetwa na Mwari. Tudze mafunguro enyu notikudi pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, so subscribe or like, and turn on the bell icon.